Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paFacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu, please post my story. Makavigawo chitupa changu, ndine mbinga iyo yandakasangana nayo pabhodha. Zvakazoitika ndava kugara naye zvakandityisa. So ndinoda advice kubva kwamuri nekubva kune vedare renyu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndiri kugarawo munomu munyika yevatorwa, nyika yeSouth Africa. Zvinhu izvi mukomanashi zvakaitika mainge muri muna June mugore ra2025. Saka I got married when I was only 17 years. Mukomanashi pandakapinda mumarriage, I won't lie to you, handina kumbogara ndakaziva chinonzi rudo mumba mangu. It was violence after violence. Ndaigara ndichirohwa, ndichitukwa, uye zvekare murume wangu ainge achindihurira. Murume wangu iye aita zvekukorokoza, saka aiti kana aine mari aitoita zvekutokicha mahure. Ndakasara mukoma ndisisina kana self confidence. Ndakazoita zvekutiza because ndainge ndichigara kudomboshava. Apa pamba pandainge ndichigara painge patongori pamba paita sekunge padongo, but munhu aibata mari asina kana basa nazvo. Kana vari sevabereki vake, mukoma ivo vaitosapota zvainge zvichiitwa nemwana wavo, vachiti kana akaita magirlfriends akawanda inhau yekuti anenge achidawo kuti dzinza ringe richikura. Ndikati zvepanapa ndikaramba ndiri pano ndinofanira kurohwa. Ndakataura namai vangu, even though ndainge ndakamboedza kuti ndinge ndichiwandisa chokwadi chezvandainge ndichisangana nazvo mumarriage mangu. Amai vangu ndavaudza kuti ndainge ndakagara asi ndichita sekunge ndainge ndiri nhapwa hangu. Vakati ndinge ndichidzoka kumba. Ndakabva kudomboshava ndakatoita zvokutoba $50 ndikabva kudomboshava kwandainge ndakaroorwa ndikabva ndachizoenda kumba kumasvingo. Ndakati ndagara pamba apa nevana vaviri, ndikatanga kuzvibvunza kuti zvino life ichandisvitsa kupi. Nerimwe zuva mukoma ndakati ndiri paFacebook ndakabva ndachizoona friend request, ndikangotanga kungotaura neex yangu. Saka ndichitaura naye akabva ati ainge achida kuti ndige ndichimupa mafoni numbers angu epaWhatsApp. Ndakaita saizvozvo tikatanga kutaura zvedu paWhatsApp. Akabva achizondiudza kuti iye ainge achishanda pane rimwe purazi muLimpopo. Ndakabva ndamubvunza kuti ainge asina mukadzi here, akati kwete. Ndikati sezvo ndainge ndakambopinda mumarriage nemurume ainge achibata mari, zvimwe kuda ndikamboedzawo munhu asina mari totangira ipapo, maybe ndaikwanisa kurarama a better life, because ex mukorokoza aibata mari mukomanashi, but ndainge ndichishungurudzwa kutopinda kwandakaita naye mumarriage. It was because of mari yainge ainayo. Ndaitiwo Mwari vainge vanzwa kuchema kwangu, because kweduwo kwandinobva kufamily titoriwo varombo. Saka paakandipfimba ndichishanda pane imwe shop muHarare, ndakakasika ndamubvuma nekuti ndainge ndichitonetswa zvekare nababa vepashop pandainge ndichishanda ipapo. Saka akazotanga kundishungurudza achitora advantage yekuti ainge aine mari yakawanda, inini ndainge ndisina chandainge ndiinacho, plus vabereki vangu vainge vasina zvavaikwanisa kumuudza because vainge variwo varombo. So pandakabva ndachizomuudza nyaya yangu, haana kana kumbogara akandikumbira mapictures angu sezvinoita vamwe varume uchitanga kutaura navo vanenge vava kutoda mapictures ako. Aingondibvunza mimwe mibvunzo yekuti it made me to feel as if I was alive again. Kungobvunzwawo kuti uri right here, are you okay? Saka we fell in love slowly, not because yainge iri nhau yemari, but attention yainge achindipa yainge yakandikwanira. Saka akazondiudza kuti ainge aine kamari kaainge akaseva, akabva ati ndinoda kuti ungochiuya kunoku. Already ndainge ndakatobvuma kuti ndige ndichiuya kunoku Joni tinge tichizomboedza marriage, because ainge akandiudza
kuti papurazi paainge achishanda ainge achazotaura nemurungu wake ndinge ndichizokwanisa kupindawo basa. Saka ndainge ndichitofara kana amai vangu vainge vachitofadzwawo nazvo. Saka akazondisurprise one day akabva ati unokwanisa here kuenda kuHarare kunotora passport. Ndikati kunyange mumasvingo ndinokwanisa kungotora passport than kutambisa mari ndichienda kuHarare. Ndakabva ndachizonotora passport yangu. Ndatora passport ndakabva ndachizombogara mwedzi umwe chete, ndikabva ndachizotumidzirwa mari ndokubva ndachizouya kunoku kuJoni. That was the first time mukoma kuti murume anototanga kutoshandisawo mari yake pandiri asati arara neni. Saka inini ndiri mukadzi ane body structure yakanaka chaizvo. Most of the times ndinotopfeka madress mamwe asingazoshepi body structure yangu kuitira kuti mukufamba umu ndisazonetswa nevanhurume. Kunyange pandainge ndiri kuZim ndisati ndasangana naye murume uyo wandakazotiza, hakusi kunzi muZimbabwe ndainge ndichishaya varume vainge vachindida. Mukomanashi vainge vakawanda varume vainge vachindipfimba, but what I discovered about all of them vaikoshesa bonde, voisa bonde pamberi vachida kurara neni. Saka ndainge ndakatodhiniwa plus mafeelings chaiwo ndainge ndisisina nekuda kurohwa kwese pandainge ndichiitwa neex-husband, plus iye ainge ava kutouya nemahure achirara nawo musame bedroom andinenge ndakarara, obva andiudza kuti chimbobuda panze apa tainge tingori neka one room pamba ipapo katainge takavaka. Saka dzimwe nguva ndaizoenda kunorara hangu mukitchen. Uyu murume he was different. Mukoma haana kumbogara akandikumbira nude picture kana kumbotaura neni zvinhu zvisina basa. Ndakabva ndachizopinda mubhazi ramunenzva for the first time because akati ndiro rainge riri easy sezvo iye ainge asina motikari. Akati baby, kana wasvika muPolokwane unongogarapo pagaraji ipapo, ndichange ndakakomirira kana kuti ndinozoya ndichizokutora. Ndikati it's okay. Ndikarimirira. Ndainge ndichitotaura nadriver wacho richibva kuHarare. Rakazoti rasvika mumasvingo ndokubva ndakwira hangu muna munenzva. Ndisu uyo takananga kuborder. Tasvika muborder mukoma the first time around painge pasitomborina kana dambudziko zvachose because passport yangu yainge ichiri nyowani. Then ndokubva ndapiwa 3 months dzangu. Takasvika muPolokwane around 5 am. Iye ndakamuudza kuti ndainge ndasvika, akanditi no, do not worry, kana risiri kudarikira chingogara mubhazi. Ndikati riri kudarikira hanzi riri kuenda kuJoburg. Ndakazongogarapo pagaraji kusvika achizoya kuzonditora. Akazouya kuma past 9 because kumapurazi kwaainge achigara kwainge kuchinetsa transport. Auya mukoma ndakafara. Ndokubva tatoenda kutaxi rank tikatonokwira hedu makombi ndokubva taenda kumba kwedu kuNyowani. Ndichinosvika mukomanashi of course ainge ari munhu ainge achigara mukomboni, but at least ndakaona kuti pamba pacho painge pasina kunyanya kuipa. Pane zvandakashorawo hangu, ndikaona kuti apa ndainge ndichitotangira kubva muvhu kutotanga nefoundation. Ndakamubvunza kuti ainge ava nemakore mangani kubva zvaainge akaenda kuZimbabwe. Akandiudza kuti ainge ava ne almost 6 years kubva zvaainge akaenda kumusha. Ndikamubvunza kuti saka kumusha kwenyu zvakamira sei? Akandiudza kuti iye akachengetwa nemadzikuru ake, saka anotofanira kutoti ange achitotsvakawo pake paanozoti apa ndipo pangu, but baba vake anovaziva. Akati akamboedza kutaura nababa vake but vakazongotanga kungomutuka. Akatadza kunzwisisa kuti sei vainge vava kumutuka. Ndikati hapana chakaipa. Saka after 3 months mukoma ndainge ndichifanira kuti ndige ndichienda kunodhindisa madays. Ndakatoita nharo. Akanditi baby, zvatinoita tinokuendesa mapasipoti edu tomabatisa kubhazi otoenda otonodhindiwa kuborder. Ndikati ndinotya kuzomesa passport yangu ndichita nharo paya. Ndikati ndinongokwira hangu bhazi ndonodhindisa ndodzoka. Saka ndakazokwira kombi ndasvika muMessina. Apa iye ainge asingakwanisi kuti ange achienda neni kuMessina because passport
ainge asitorina haana passport, saka ainge asingakwanisi kutravela neni kuenda kuMessina. Saka ndakaenda kuBeitbridge ndiri ndega. Ndakakwira makombi muPolokwane ndikabva ndachizoburuka ndakamukira makuseniseni. Ndaifungidzira kuti ndichakasika kudzoka sezvandainge ndakaona vamwewo vanhu vepaPrazi ipapo paainge achigara zvavainge vachiita, asi ndakasvika ndikaudzwa kuti kwainge kuine operation pataitodhindisa madays tava kufamba tava kuenda kuZimside. Takatoudzwa kuti mari 10 mukaita mari 10 pachiri neoperation munosungwa. Saka ndakabva ndachizoenda kuZimside. It was around past 1 p.m. ndiri kuZimside. Ndakangogara zvangu mubhodha ndichingotenderera ndichiavoida vanhurume vainge vachida kundipfimba, so ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizocrossa after midnight. Saka dzakazoti dzichinoti 12 ndokubva ndapinda muqueue kuZimside, then ndokubva ndachizomirirawo kuti ndinge ndichizodhindisa passport yangu. Saka ndakangoti ndichingonoti muqueue mukomanashe pakabva pachizongoita confusion. Painge paine mabhazi matatu, saka queue yainge yakareba mukoma, ende vanhu vainge vachiita zvichizivano zvokuti isusu tanga tiri mubhazi rimwe chete, so you can imagine vanhu vanenge vaburuka mumabhazi matatu. Saka ndakati ndiri muqueue kudaro, kumashure kwangu kwakabva kwachizouya umwe murume. Chakaita kuti ndinge ndichimutarisa, ainhuhwirira mukoma. He had a nice cologne and he was smelling so fresh. Saka ndakangocheuka ndikamutarisa, akabva achizotoswedera mudhuze neni akati, yes, uri wega here? I ignored him. At that time mukomanashi I didn't even think kuti yainge itoriwo mbinga itori nemari zvekutodaro. Ndakangoti atanga, just another man. Saka I ignored him. Akati, oh okay, very sorry. I then crossed mukoma ndakapafamba ndiri ndega. Iyi ndo pandakaona kuti kuroorwa nemurume anenge asina mari anenge ari ma1. Ndakangobatanawo nevamwe vakomana vainge vachifamba, vainge vadhindisawo mapassport avo, ndokubva tatobatana. Ende panofambwa kapaya kubva kuZimside uchienda kuSouth African side, apa dzainge dzava kuma 1 am. Ndainge ndichinzwa hana yangu ichirova, ndikati Mwari, izvi zvekuroorwa nemurume anotambura, zvakaoma. Vamwe vari kungofamba nemotikari dzavo. Apa inini manje nezvandiri mukoma, ndiri munhu anongogara ari parisk yekuti mukufamba ndakatombopotsa ndarepwa mushure mekunge ndakwirawo kamwe kamotikari kemushikashika. Saka munhu yeye, it's a long story, I'll come back with it. Zvanhasi ngatimbodhilai nenyaya iri paground. Saka takafamba tava kuSouth African side. Motikari yemurume uyo ainge akamira kumashure kwangu wandainge ndaignore yakatoti darika mukoma. Vanhu vandainge ndiinavo, vanhurume vakati, muri kuvaona vanhu vane mari, vakutotanga kutoitisana nharo paya vachiti motikari iyi inonzi Ford Mustang. Saka vainge vachitongotaura nezvayo motikari iyoyo. Ipapo handina kunge ndakaziva kuti ndiye munhu wandainge ndabva mukuignore. Ndainge ndava kutozvidemba kuti zvino pachiri nenguva apa, kana tadhindisa mapassports edu tichaita sei, because zvainge zvichinzi kana watenga zvekare mamwe madays zvekuramba uchingombeya mubhodha unokwanisa kana kutosungwa ukadzokera kuZimbabwe. When we crossed to the South African side, ndakabva ndachizomuona. Ndakangomutarisa ndikabva ndatomhanyisa maziso angu ndikatarisa kuside. Iye ainge achitongotendererawo, akati ainge achitonditsvaka. Saka akangoti tichingonopinda muqueue, ndainge ndiri wekupedzisira pavanhu avo vandainge ndiinavo. Saka akabva achizofamba ndokubva achizouya akamira kumashure kwangu. Ndakamutarisa ndikati, munhu uyu anoratidza kuti ndiye anga ari mumotikari yanga ichinzi Mustang ka2 door. Kainge kari keblue kamotikari kake ikako, kakanaka kamotikari kacho. Saka ndakangoramba ndakamutarisa. Ainge akamira kumashure kwangu ndichita ndichimutarisa. Akaseka akati, ko zvauri kuramba uchingocheuka kasi uri kufungidzira kuti ndiri mbavha here? Ndokubva ndatotanga kutotaura paya. We just
struck a conversation. Handizivi kuti ndainge ndapindwa nei, maybe ifear. I think in general mukadzi ane mamwe masituations ekuti haafanire kuti anga achitendedzwa kupinda mumasituation akadaro. Like my boyfriend, ndingangoti murume wangu because vabereki vangu vanotomuziva, aifanira kuita nharo, not kungobvuma. Mukadzi akati ndava kuenda kunotendesa passport obva atongobvuma because akandiisawo musituation yandainge ndisinganzwisisi. Ndaingofungidzira kuti as long as uine passport muSouth Africa unenge uchingoenda kuborder uchinotendesa madays ako. Apa ndainge ndava patight, ndava kutya manje. Painge paine vamwe baba vainge vachingonditarisa neziso. Apa ndainge ndiine tracksuit ndisina long jacket rekuti rinokavhawo uku kuma caves sezvandinogara ndichiita kana ndichifamba. Saka hana yangu yainge yava kurova ndichiti maybe ndicharepwa chete nhasi. Apa muborder zviri kunzi vanhu havasi kutendedzwa kuti vange vachigara muborder kwenguva yakareba. Saka akabva achizondibvunza akati uri kuenda kupi. Ndakabva ndachizomuudza chokwadi. Ipapo mukoma ndakamuudza chokwadi ndikati ndauya kuzotendesa madays then ndikudzokera kuPolokwane kune murume wangu. Akanditi murume wako haana motikari? Ndikati no, andoshandawo muPrazi, haana mari, haana motikari. Akanditi saka uchaita sei kana wapedza kutendesa madays ako? Ndikati ndichatongobuda pagedhi apo ndonogara pane zvimusika, uchangobuda pagedhi rekuSouth African side. Akati iwe pane ipapo pari very dangerous, unorepewa kana kutorerwa kamari kauinako zvikari nefoni. Ndikati handizivi kuti ndichaita sei, ndichatongokumbira mapurisa kuti ndigare muno muborder kusvika zuva rabuda. Akati havambofi vakabvuma. Ndakabva ndati zvino handizivi kuti ndoita sei. Ndainge ndava kutofunga kuti ndidzokera hangu kuZim side ndomirira kana zuva rabuda then ndobva ndachizodzoka kuSouth African side. Saka akanditi kunyange ndainge ndichazodzokera kuZim but it was going to be dangerous. Akandiudza kuti mmesina mune matsotsi, unokwira motikari wotoudzwa kutoti motikari iri kutoenda kana kuPolokwane kana kuti kuJoburg wototorerwa mari. Ndakabva ndati zvino ndoita sei? Akabva anditi inini zvandiri kuenda kuJoburg ngatidhindise mapassports. Kana tadhindisa mapassports edu then we get to my car and I will drop you off in Polokwane because I'm traveling alone. Ipapo hana yangu yakarova because ndiri munhu ari faithful. Paakangotaura nyaya yekuti he was going to drop me off in Polokwane iye ozodarikira achienda kuJoburg, ndakatonzwa sekunge it was something like cheating on my boyfriend. Saka ndakabva ndamboti no, but you know, kana uri musituation yekuti unenge wavhundutsirwa apa uri munhukadzi unenge uchitya. Saka paakangoti mune maguma mamwe acho anenge achitotenderera ari muno muborder, ndakabva ndanzwa kutya. Ndikabva ndati okay, it's fine. Then takazoti tapedza kudhindisa mapassports edu then ndokubva tachizoenda kuparking kwaainge apaka motikari yake. Vanhu vandainge ndabva navo kuZim side vakatoshamisika, vakati ko Sistran how far? Ndikabva ndati ndawana transport. Ndakangoita dzungu mukomanashi because takati tichibuda muborder ndopandakaona vanhu vaya vainge vava kutoyambuka road. Ndikatoona vainge vava kutoenda kune chimwe chigarage chinenge chiri ku right side kana uchangobuda muborder. Ndikatoziva kutoti vanhu ava vanga vachitaura nyaya yekuti vanongonotenga chikafu vogara murestaurant kusvika kunze kwava kuda kunoedza, plus vanenge vachihaika futi matrack vachiti kuseri kwerestaurant yacho kune truck stop. Saka vanenge vachitopota vachitotsvaka matrack. Vanhu ava vainge vachiti vainge vachienda kunonzi kuMukopani, which was the same road that I was going to be using, plus vainge vatori nevakadzi vaviri vachiita sekunge vanoshanda pakambani imwe chete. Ndakangoita hangu dzungu mukoma, mhepo chaidzo ndo dzakandikontrola panguva yacho iyoyo. Saka takabva tachizoti tasvika kumotikari, ndikakwira motikari make and ainge asingamboiti flirting neni. Saka he drove mukomana ashi tichingotaura nyaya. Then takazoti tasvika muPolokwane pane pamwe panonzi Pagame
5 am tichipinda muPolokwane. Saka before I stepped out akabva andibata ruoko rwangu akati, Trish, ndikumbirawo mafone numbers ako. Semunhu ainge andiratidza kuti is very respectful, then ndakabva ndachizomupa mafone numbers angu. He started calling immediately, started texting. Saka ainge achindibvunza zvakangosiyana siyana. Saka handina kuudza my poor boyfriend kuti painge patova noumwe munhu uyo wandainge ndava kutaura naye, sezvo boyfriend yangu kana kuti murume wangu mukoma aiti kana ava kubasa zviya, inini ndaisara ndichitaura naFarai, ndo zita raakandiudza kuti anonzi Farai, tichitotaura paya nyaya achindipfimba, but I felt so ashamed because Farai ndakazosvika pakumubvuma mukoma because ainge ava kutumidzira amai vangu mari yekutanga yaakavatumidzira. Ndikakumbira mama vangu kuti vasazoudza murume wandainge ndakagara naye, then vakatumidzirwa mari yainge ichikwana iyo kuita $500. Ndikamutenda zvisingaite, asi ainge achiti, Trish, ndinoda kuti unge uchinditenda nerudo, kwete kungonditenda kwauri kuita kuti thank you. Ndainge ndichiramba mukoma, but I was interested maari. Usiku ndainge ndichiclear messages because ainge akandiudza kuti mudzimai wake ainge akafa and ainge atova nemakore kubva zvaainge akashayika. Saka ndaiti kana ndikamuudza kuti what we are doing it is very shameful, handisati ndakambochita. Saka iye aibva ati kwandiri, iwe you should never be ashamed of loving someone who can take care of you. You are not supposed to be ashamed of being with me because ndinokwanisa kutokubvisira mari yemarooro zvanhasi. Ndikati hazviite because handisati ndakubvuma. One day mukomana Shim ndakanetsana nemurume wandainge ndakagara naye. Ndakatongoboekana. I think mumwoyo mangu ndainge ndava kungotsvaka reason yekuti ndinge ndichimuramba, but ndaimunzwira tsitsi because kumuda ndainge ndichimuda and I appreciated him quite a lot. Kunyange zvangu ndiri munhu ari faithful, but kutaurisa ndine time dzekuti ndinotaurisa zvekutonetsa. But ipapo ndaiti kana ndikada kumbomutesta kuti munhu uyu hasha dzake dzinosvika kupi, aisambondirova, aingonditarisa obva aseka, obva andihaga achiti I'm very grateful kuti Mwari vakandipa mukadzi akanaka kudai. Saka tanetsana kudaro, it was never my intention kuti ndige ndichimutiza. My poor boyfriend then sent me to town kuti ndinge ndichinotenga magrosari. Iye ainge achitya mapurisa, saka nguva zhinji ainge asingadi kubva mumupurazi achienda mutown. Saka ndakazoti ndava mutown, Mr. Mustang vakabva vandifonera. Apa it was somewhere kuma past 8. Mr. Mustang vakabva vachizondibvunza kuti ndainge ndiri busy nei. Ndakavaudza kuti ndainge ndiri mutown, vakati ndava kutobhuka bhazi izvezvi unge uchiuya kunoku kuJoburg. Ndakabva ndati iripo, ndobva anditumidzira tiketi. Akandiudza pandainge ndichifana kuti ndinge ndichizomira. Apa kuti ndinge ndichidzokera kuPrazi mukomanashi, ndainge ndisingachadi panguva yacho iyoyo. Kana mari yandainge ndapiwa yekutenga grocery, handina kuzototenga magrocery. Chandainge ndakasiya hembe dzangu. Nanhasi uno dziriko hembe dzangu kuPrazi ikoko. Saka it did not go back. Ndakabva ndachizoenda pandainge ndichifanira kuti ndinge ndichimirira bhazi racho. Kwava kubva ndachizouya kuno kuJoburg. Ndakaburukira muPark Station, akauya akanditora. Ipapo paakauya kuzonditora ainge achidriver Mercedes Benz ka 2-door futi. Ndokubva tachizoenda kuMidrand pandainge ndichifungidzira kuti kwainge kuri kumba kwake. Saka ndiye akazotondiudza kuti I was pregnant. After a couple of days akati kwandiri, you are pregnant, unozviziva here? Ndakati zvimwe kuda ainge achitonyepa. Kuzotoenda kuchipatara ndikatoona kutoti ndainge ndiine pamuviri. Saka kunetsana kwose kwandainge ndava kuita nemurume wandainge ndichigara naye ainge ari mahormones, but ndaisamboita mamwe masymptoms, but ndainge ndava very rude towards him. Handina kunge ndakaziva kuti ndainge ndatova nepamuviri. Saka takazoenda kuma doctors
then they tested me and I found out kuti I was pregnant. We stayed together apa muchinda wekupolokwane achingondifonera ndichimunyepera ndichimunza kuti ndakamutiza because akandituka saka ndainge ndava kushanda. Akazozviziva hake kuti ndava kugara neumwe munhu. At around 5 months mukomanashi, the metallic taste randaigara ndichinzwa mumukanwa mangu, the metallic taste iroro, it was gone. Ndakaudza Farai kuti ndo zvandainge ndava kunzwa because iye akanditi you can keep the pregnancy, hazvina basa, tichazoita umwe mwana later on, which was very strange because akangobvumira mudenga, haana kumboti ita abortion. Then one day akandiudza kuti ari kuenda kuCape Town for business. Then ndokubva ndachizofind out kuti I'm no longer pregnant. It was almost a week after that. Pandakaenda kuchipatara mukomanashi ndokubva ndaudzwa kuti I was not pregnant. Ndikati how can you say kuti I'm not pregnant but tarai muone kuti I've been coming here for my scans and you told me kuti I am pregnant. Vakati maybe it was a false pregnancy. Komanashi, even if it was a false pregnancy, ndakapiwa mamwe mapiritsi awo avakati ndaifanira kuti ndige ndichiisa kuzasi kwangu kucleaner system, but hapana kana ropa rakambobuda, nothing. Ndakagara sezvo everything was there mukoma pamba pandainge ndichigara, plus ndainge ndichizvisimbisa kakuti pamba peboyfriend yangu and this is going to be our house. Kondaigozivei kuti he had been renting out that place, ainge akatopiwa an eviction order. Handizivi kuti akazviita kundikaurisa here or what really happened, but kwauri ikoko Farai, Mwari ngave newe, ende dai ukanotsva kugehena, ende kana kuri kunzi tikanosangana kugehena ndinotokumbira Satani kuti ange achindipa fork yake ndonyatsokukushandura paunenge uchitsva nemoto uri imbwa yemunhu. Shuwa akandidhampa mukomanashi kunditorera mwana wangu, zvimwe ndakatobirwa nechibereko same time. Shuwa nhumbu inenge yava ne5 months uchitobata uchitodzwa kuti uyu musoro wemwana uyu, then all of a sudden nhumbu iyoyo yongonyangarika. He never came back, he blocked me. Saka ndainge ndakatengerwa mafoni maviri, ndaiva ndiine Android yandaishandisa, saka ndainge ndakangolinka WhatsApp. Mazuva akaenda kuCape Town ndakaishaya iPhone, and muiPhone umu ndo maiva nemapictures edu ose atainge tichitorana. Saka iPhone iyoyo pandakaishaya ndakamuti Farai, handisi kuona foni yangu. Akati sorry baby, I just realized kuti phone yanga iri mubag relaptop. I'm really sorry, should I send it via courier? Ndikati handiti you are going to come back home very soon. Akanditi yes love. Ndikati but wandaiwachisa because ndo yandaishandisa kutora mapictures. Ndakasirwa chiandroid mukomanachi chekuti chine nguva dzekuti chikatanga kufreeza. Kune varume vane hutsinye, mazi satanist chaiwo. Apa mufoni macho imomo mainge muine mamwe maphotos, just a couple of them. Akadelita maphotos ake ose, akangosiya maphotos angu ainge arimo muchiandroid ichocho. Saka I realized kuti pamba pandainge ndichigara, he was owing rent, then I was evicted mukoma. Lucky enough ndainge ndava kuwirirana neumwe mukadzi aigara mucomplex imomo muZimbabwe, ndiye akazonditsvakira basa as a maid. Ndinoshanda as a maid. Hombe yandiunza pano mukomanashi, ndine murume uyo wandakasiya kuPolokwane. Murume uyu he still wants me back. Amai vangu vari kunditi dzokera kuPolokwane. Iye ari kuti dzoka, tinotanga patsva tiri pamwe chete. Every day, sometimes at night, ndinozvibvunza kuti ndoita sei, ndodzokera here kuPolokwane. Chinhu zvekare chinondishungurudza ndechekuti kana doctor vakatomboti nhumbu yandainge ndiinayo yainge iri nhumbu chaiyo, neniwo ndaitonzwa movements kuti mwana wangu iko zvinozvi aenda kuleft kana kuti kuright side, ndichitonzwa kutoti apa pari kutopfura, but all of a sudden nhumbu iyoyo yobva yatongonzi it was a fake pregnancy. Handizivi kuti ndodzokera here paground, achanditora sei. Handisi munhu mukomanashi
anoita zvechihure apapa ndakangotsvedzawo ndikangodonha, and it terrifies me a lot zvakaitika. And chinondirwadza ndechekuti why did Mr. Mustang leave me like this? You know, in life pane pamwe paunenge uchingodawo closure, kungoti munhu angokuudza kungoti ndakazongokusiya because of ABC. Hameno maybe ipunishment yaMwari, because kunyangwe pandakabva kuPolokwane ndozvandakangoitawo, ndakangotumwa ndikanzi ndige ndichienda kunotenga chikafu mutown ndokubva ndatotiza munhu, and I don't have anyone to blame. Brother Nashi, I want to ask the people that are listening to my story, should I go back kumurume wangu even though ari murombo who loved me? Zvinhu pazvainge zvakandiomera, kana ndikaenda kwaari ndikatanga kugara naye haazondishungurudzi here? But munhu aripo, ndakatombomustressa zvekuti ndaida kuona kuti anondirova here, but iye anongokuseka uchipopota. But if I go back anozondiona sei, knowing kuti ndakatombogara neumwe murume, but zvenhumbu haazvizivi hake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakaoma, ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Kana kwanga kuri kunzi ndiwe murume wacho, unomugamuchira here kana kuti kwete? But ari kuti ndakangotsvedzawo ndikadonha. Hanzi I expected kuti murume ainge achazoitawo nharo onditi hakuna kwauri kuenda, but hanzi akangobvuma pandakangoti mazuva angu akwana ndoda kunodhindisa passport. Hanzi akangonditi hakuna kuti noita zvekubatisa nebhazi, but he was not serious about it. Aitoda kuti passport inge ichioverstaya, zvandainge ndisingadi kuti zviitike. Hameno, dzokerai kumurume wenyu. You never know. Return back to your man. Kana kuri kunzi you still love him, then motangidza patsva. Kana kuri kunziwo kwamuri kushanda ikoko, kana muchiona kuti kune mukana, kana muchikwanisawo kuvatsvakira basa, maybe munokwanisa kuvatsvakira basa. Kana kuri kunziwo kunzvimbo ikoko vanhu vanotopiwawo mari dzakawanda, but maybe if you return back to him, since vasina passport and muchiti paprazi pavanogara patori safe, mapurisa hatombosvike, you can do something together in life. Ngatitaurei navo mucomment section.